Ndofunga vabereki pavanoendesa vana kuzvikoro vanenge vaine tarisiro yekuti vapedze zvikoro zvavo mune zvakanaka pasina matambudziko anokwanisa kuzovabuditsira mari asinei nechekuita nezvavanenge vachiita. Zvese izvi ingoriwo nhoroondo kana kuti ndangariro kumhuri yatafambira kuno kumadziva. Ndofunga vazhinji makaona nyaya yaitenderera pamasocial media platforms akasiyana siyana yemwanasikana anonzi iye Melo Kangaidza ane nyaya yake yaaitaura pamusoro pekuti aiwa inini ndakanga ndiri student atachi pachikoro vazhinji ndofunga mungachiziva nekuti Ruya Adventist High School ndopaaitira attachment yake akarohwa zvakaipisisa nasupervisor wake nekuda kwekuti vari kutaura kuti wakaita guwa. Regai tinyatsotsanangurirwa nemusikana nekuti afamba all the way kusvika kumadziva tinyatsonzwisisa nyaya iyi nekuti vazhinji munoziva kuti isusu hatite nyaya dzekunzwira pamasocial media platforms. Tinosvika panzvimbo tonyatsonzwisisa kuti chii chingaite kuti munhu arohwe, makuhwa akaita sei anozosvika pakuti munhu arohwe kusvika akutadza kufema zvakanaka. Regai nditaure naSisi Melo tinyatsonzwisisa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Sisi Melo makadi. Tiripo hangu makadiyo Sisi Eliza. Ndiri nani muzapana achiuya kana achiti dai ndikasvika ndaona Sisi Melo bosi pana achibvunza ndingoti munoziva kwana Sisi Melo here nachinzi mukafamba makadai wanangobvunza wese mukafamba makadai ndikati munhu akambonyatsoita sei. Aiwa vanhu vanondiziva zvakanyanyisa handozivikanwa zvakanyanyisa kuchikoro ndandiri prefect ndakamboita head girl saka vana twese tinotondiziva plus ndiri munhu wekufara hangu. Naika ndazviona kuti panenge panofarwa panenge mumwe wangu. Aiwa handofara zvisingaiti. Naika bosi mbiri dzakawanda kapano vamwe vanoti uyu anozikanwa anotuka zvingaiti but ndavharira pamataiwo ini ndinodiwa zvakanyanya nevana nevanhu vese bosi ndiri munhu wekufara. Takaona Sisi Melo tatumirwawo tsamba kana kuti tingati message kanzi kune dambudziko rakawira mwanasikana kuno kumadziva. Saka ndachiti inini kuti ndinzwe zvetsamba dzepamaWhatsApp netsamba dzepaidzi regai ndiche kuenda inini kumadziva kwacho ndinonzwisisa kubva kuna Sisi Melo kuti zvakanyatsofamba sei musu tizosvika pakuona zvakare bhandeji randikutoona pai muhuro iyi. Alright, inini ndinonzi Melo ndiri kuita attachment yetourism and hospitality paRuya Adventist. Saka musi wa7 Saturday ndiri kuchikoro kokoko tina chef wedu tinoshanda nawo anonzi Chef Bizwell. Pachechi pachikoro but chikoro cheSavada. Saka nairi Saturday tinonzi munhu wese anoshanda papo tofanira kupinda muchechi. Then inini hangu Saturday handina kufarira kupinda muchechi iyi Saturday musi wa7 takatobika ndakaenda kumba. Ndaenda kumba dining rekumanheru rakwana rekuma5 ndakadzoka kuchikoro. Ndadzoka kuchikoro chef wangu ndakatosvika ndavamhurisa ndinongoti mama maswera sei vakatodaira zvakanaka. Handina kuona mudhe kutsamwa vaitoratidza kuti vari kufara zvinhu zvese zviri right as usual. Ndamhoresana nawo time yandakapakura chikafu changu kuti ndidye vakabva vanditi Melo yakuno timboti mwinyu mwinyu. Ini ndakavateera vaipinda mutoilet. Mukicheni medu tine toilet dzatinoshandisa isusu sevakadzi nevarume. Then vakapinda mutoilet yemaladies. Ini ndikatovateera nekuti vakanga vasina kuratidza kuti vakatsamwa ndo pane zvavanga ndiita kana kuti plus Saturday cho vaida kubuda vane kwavaienda kumasports. Then inini ndaisara ndine duty rekuzenge ndiri chibika iri Sunday yachona. Saka ndafunga kuti pane zvadori sevandudza zvebasa ndakavateera. Ndichipinda vakabva vavhara door. Ndotasa fesa ndotona fesa yanga iraridza kuti ase kutsamwa. Obva vatokiya door. Time yavangu vhara door kabva vakiya door. Kuseri kwedo kwangu nesaga ranga rine shamu dzawo 3 dzanga dzakakora. Vatotangondrowa 1 vakatangondrowa musoro ndatongona rima patime. Saka ruoko rweleft ndakabva ndatira kuda kubata shamu yechi2 ndichiti ko mukundrowa ndaita sei. Zvikanzi uchitondibvunza ako uchasvika pakunyarara. Ndati ko mosvangu ndiyei zvikandikuroera makuhwa. Ndakugadzirisa guwa. Ndo zvandikuroera. Ndati ndeta guwa rei. Nawo achana kundiudza kuti ndakuroerwa ndiguwa rei chairo chairo. Asaka ndikugadzirisa guwa. Vakandrova shamu 3 dzese dzakapera. Ndikavaedza kwakumbira regero mama kana ndakutadzira indiregerere iyo. Mama sorry vakati kana ukanita sono name yako mazuva mangu here. Mama munondiuraya vanoti vaindibata chero muhuro. Mama munondiuraya saka chero wakafa ndinenewe. Then ndikasvika patime kuti ndanyatsoona kuti kubvunza kukumbira kwese kwandiri kuita kunenge ndikutowawedzera hasha. Ndikasvika pakunyarara noti vaindisa mukona. Toilet ndakatraya kuti nditonoize kuti ndinonzwika nevanhu vaivandirandutsira but hapana akazvinzwa because mune ceiling window ranga rakatovharwa door rakakiwa.
kusvikira ndanyarara ndisisina nasimba rachona vachindirova. Shamhu dzakapera vakatora safety shoe ataondova nesafety shoe. Saka saidi rakazonyanya kuramba vachindirova ndire left iri ndapa kuona pavanga vandiisa paipa ndisasatsukunyuka ndisina nasimba rachona. Saidi rakazonyanya kurova ndire left iri iyo vakandincha kurova kusvika hasha dzangu dzapera. Zveshuwa vakaramba vachindirova vakasvika panguva yekuti vakazononga zvishamu zvizvo zvimapisi zvikanzi oi zvishamu zvako unozonoratidza headmaster vako ndidzo shamu dzandaita se dzandakurovesa ende handichada kukuona panapa. Ndikati dai manga magara mangu nzoti hamchada kundoona panapa ndingadai ndaenda hangu musina kundirova mandikuwadza. Zvikanzi handinei nazvo vakabva vavhura dhoo vabuda. Zvikanzi vakanditambidza shamu ndada kuti rambo dzitambira vakati warambo dzitambira ndotangidza futi kurova. Ndakabva ndatambira shamu dzidzi nekuti ndandarwadziwa miri wangu watoibva nekurova. Vakati kufesi pavachindiro vakanditi kufesi ndokwandichasiya kuti usabude muno mukata se wakazvimba kumeso. Ndabuda mutoilet meme ndakahaidha kuti vanhu vechikoro vanga vari mudhening vasazoti pane zvaitika. Ndabuda ndichichema ndikangobuda ndichizvifambira mbichana nekuti ndanga kunzopera simba. Ndabuda ndichifamba hangu mbichana ndabva ndabuda ndandazoudzawo vamwe vanga ndinawo mukicheni kuti temi andashedzwa iye pamwana ndishedzwa paipe mukoma ndanishedzera kuti ase kurohwa mwinyi yanga itaura ngeide kurohwa asi ndikunzi ndikurohwa chiguwa. Saka temiona ndatozvimba gumbo rekuleft neruoko rwanga razvimba. Mukoma iye ndopakanoudzawo deputy kuti ndoshi zviri kuitika kukicheni uku. Ini ndakabva ndaenda kumba kwandinogara. Vandinogara navo baba vandogara navo baba vanogara payati patinogara ndavaona mama yakati zvaitika zvasara muna zvichitika panapa handei ichi tidzokere kuchikoro. Deputy ndopatika vatenda kuofisi kwadeputy. Deputy ondobva vandibvunza kuti zvafamba sei ndikavatsanaona kuti ini ndaroverwa kunzi ndikuroverwa guwa asi handisizo ndaita guwa racho kunani ndatara nyaya yekuti chii asi ndani ndikuroverwa chiguwa asi ndakuwara miri wangu uri kundirwadza. Ndaiti ndikabata miri wangu wese hapana pandaita apa ndikabata ndainzwa kusarwadziwa miri wangu wese ndainzwa kurwadziwa ende ndatozvimba panguva yachona. Ndopakanditoita sei ndikati handiendese kuchipatara. Takaenda kuchipatara. Tasvika kuchipatara vaida kunditaurira inini kuti nini ndaita sei but inini ndakabva ndataura ndega because ivo vaida kutaura vachida kuhwandisa kuti ndisabudise chokwadi chekuti inini ndarohwa. Vaitaura vachida vakutaura vachiti pane misunderstanding twangoitika between our workers vasingade kubudisa kuti inini ndaita sei ndanyatsorohwa asi ndarohwa nyaya yeguwa. Ini ndabva ndaudza nesu ndikati inini ndarohwa asi ndarohwa kunzi hanzi chi ndikugadziriswa guwa ndozvandarohwa. Vapinda neni murumu vakapinda neni vachinditarisa ndobvaona miri wangu zveshongo wakazvimba wakazara shamu nemasafety shoe. Ndopakati ndikabva ndazosvika pakuti ndikataura ndiyeka zvanyaofisa ayo siya ataure wega nanta munhu mukuru. Ndikabva ndataura zvanga zvaitika. Vakapinda neni futi mune imwe room vachinditarisa vakati zveshuwa akazvimba. Ndandikatotsuka shamu dzese dzandandarohwa nemasafety shoe achioneka. Ofisa vaive vakati iyi nyaya iri panapa tinoda kuti tichase ngatitaure nemabereki vake tinzwewo kuti vabereki vanengati chii because takavhura dhoketi hakusina zvezvo kuti vanozoti tazofunga kutaurirana totira kuita reverse hakusina mareverse dhiwa akuitika ezvine zvasiyana nakare. Vakafonera baba vangu kunoku. Baba vakati nyorere mwana wangu ripoti kuti aita sei aende kunorapwa. Ndambofonera head nekuti pandakarohwa ndikafonera baba kunoku kuti ndarohwa asi ndakuwadzwa. Vakabva vafonera head then head wangu asiri pachikoro zuva rachona. Head vakabva vadaira kuna baba vakati inini ndichakupei mhinduro musi wesande ndichakufonerai ndasvika kuchikoro ndaane umbo kunyatsozoti zvii zvakaitika ndanyatsonzwa nyaya yese. Asi head havana kuzofona kuna baba nekuti vakazotofonerwa musi wechipiri. Baba vacho vabvunza kuti kuona nhasi here asi havana chavakataura chinobatika. Then inini mandi zvaitika zvesaturday sunday ndakanyorwa kuti ndofanira kutora x-ray. Sunday ndakadzokera kuchipatara ndikaenda dzokera nadeputy head. Tasvika kuchipatara ndikaenda kunotora x-ray ndikanzi haana kukwara iropa rakadunduvira ruoko ndo rwakatorwa x-ray zvikanzi iropa rakadunduvira akarohwa nenyama dziri kutomurwadza inyama dzakaita sedzakakwarira mukati. Ndobva ndapiwa mapiritsi andikanzi ndinofanira kutenga ndikanditengera kufamasi. Ndobva tadzokera kuchikoro. Saka yamandi head vakandishare deputy in fact ndokwandatanga kuofisi kwadeputy ndokwandatanga kufonerwa ndakaenda ndikanoexplaina vakanditi vanga vane komiti yavo zvikanzi toda kuzoti Melo tinyorere report iwe unyora report yako wegani then tinoda kuti uzivise komiti kuti zvakafamba sei. Ndabva ndatangidza kutsanangura ndichiudza komiti yange iripo ndakanyora report yangu. Vakati pawapedza nyora report chienda kuofisi kwahead. Head adota sei vada kutaura newe zvishuwa ndakaenda kuofisi kwahead. Ndasvika kwangu nahead nabusiness manager. Head vakati tine urombo nezvakaitika. Vakadzokodza vakati zveshuwa tine urombo nezvaitika. Izvi zvaitika zvasa zvamboitika chii pano
asi ndiri kutokumbirawo kuti nyaya iyi ipere in peace, ngaipere in peace. Usazowana vanokufurira vanoti nyaya iyi ngaende kumapurisa, melo zvavaitwe zvaiwa, nyaya yako haifanira kupera yakadai, wafanira kuenda kumapurisa. Nyaya yedu ngaipere in peace. Ndakavadaira ndikati alright. Asi mama wangu akaita sei vari munzira kuuya, ndomino ndakaona kuti asi mama wangu ari munzira kuita sei kuuya, vari kutoya kuno. Mama vaitouya kuchikoro, mama vauya kuchikoro vakataurawo nabusiness manager. Business manager vaingoramba vachingodzokodza kuti tine urombo nezvakaitika, asi tanga ndichifunga kuti nyaya yedu ingangopera yongopera isina kunzi inoendesa kupolisi kana isina matanho anoendeswa ekumusoro ekuti inozopindira vamwe vanhu vekunze, zvinoshatisa zita rechikoro. Saka mama asika mwana wangu akakuvadzwa, zvichavharika sei nekuti nyaya yacho patakatozenda Monday nyaya yange yatobuda pasocial media kudhara, yatonyorwa. Handisi akanyorwa akaendeswa achitiwo vanhu zveshuwa nyaya yaida kuita sei, yaida kutsimbirirwa, nekuti vaiedza kuti matauro avo ekuti nyaya ngaipere in peace angare kuti nini handisi kufanira kuti ndiende kana kupolisi. But ini ndikazofonwa naofficer in charge nyaya yabuda pasocial media, zvikanzi Melo tinokumbira usvike kustation izvezvi. Ndakaenda kupolice station kuMaundarweni musi weTuesday. Ndasvika kupolisi zvikanzoni Melo tipuwa report. Officer in charge vakati inini nyaya yenga ichitomborimo mureport book rangu, nekuti inini everyday ndisvika ndinotanga kuverenga mareport books ndoona kuti pane nyaya dzipi dzakapinda, but nyaya yako haimo, sei yanga isimo. Ndobva vanditokuona pana officer ndakavaudza, then vakati rega ndichazovabvunza kuti sei nyaya isimo mubhuku. Saka officer vakabva nditi zvakaitika pauri nyaya yeassault inyaya dzekuti hatidzichengeta, ende yezvinezvi nemamiriro azvaita nekwayava kuti nyaya iti inzi ingonzi yapera hazvisi kugoneka. Nyaya iri kufanira kuti itorerwe action. Saka nyaya yako iri kupinda mukoti mangwana. Ndobva ndadzoka, ndobva ndavhurirwa, ndobva ndanyorerwa dhoketi rangu, then ndobva ndanzidzokera kuna doctor akakuti akatora x-ray. Ndobva ndadzokera ndobva anyora zvaakanyora ipapo, ndakadzoka nayo ndakafotokopira, ndikapiwa photocopy original yakasara. Saka mangwana okupinda mukoti zveshuwa musi wechitatu takaenda kukoti nabereki vangu, but tasvika takagara mazita andivanenge achishedzwa vachipinda mukoti. Takagara kusvikira nguva yelunch yakwana, ndinga kuma1, but zita rangu harinoshedzwa. Asi 1 dzauda kukwana ndakaona deputy wekuchikoro kwangu, deputy nabusiness manager napastor vakapinda mukoti. Then iye akandirova wachona anga arariswa kumasales musi weTuesday. Ndikamuona futi achiita sei achipinda mukoti. Patime yakapinda iye ndo time yakapindawo. Time wakabva vabuda. Then ini panguva yangu vari mukandefunga kuti tarisira kuti pamwe ndichashedzwa, but handakushedzwa. Bva vapinda time wobva vabuda, tatoona motikari yekuchikoro yakuita sei yakutobuda geji yakutoenda. Saka hanzvadzi yamama wangu ndopa yakazonobvunzawo mumwe mugadhiri anga ari papo kuti taya nenyaya yakadai asi mwana anganzi ari kufanira kupinda mukoti nhasi, nyaya yeassault haichengetwa, but tiri kuona haana kushedzwa asi musungwa wacho naatobuda. Ndipo vakapindura kunzi aiwa uyu abhadharwa bail akutongwa ari kunze, then atengerwa lawyer nechikoro chake, chikoro cheSavada 7th day vamutengera lawyer rake rati nyaya yakupinda mukoti musi wa24. Tikabva tadzoka ndo pakabva papererawo nyaya yachona. Asi nhasi ndamboenda kuMaundarweni nekuti ruoko rwaramba ruchindirwadza, harusi kuserera. Ndakafamba ndichirudai rubva rawedzera kuzvimba, then pakunenge kune chando rinenge richiwedzera kurwadza. Saka nhasi ndo pandazonzi nababa imboenda unotorwa x-ray. Ndobva ndadzokera futi unotorwa imwe x-ray nhasi, asi yabuda ichinzi ndakatsemuka paudaiswa plaster. Ndo mamira zvakaita izvinezvi. Saka ndazwa uchiti pamakaenda kukoti makatozoona musungwa akuenda pai mumota yechikoro, makazonyatsobvunzisa zvikanzi aiwa atotengerwa lawyer nechikoro. Pane here pakazowana vabereki nguva yekuenda kuchikoro kuti vanonyatsononzwisisa mushure meoutcome yakanga yabva kukoti, kuti ndo zvatanga taudzwa zvatanga taanazvo umbova tatanahwo kuti aiwa isusu takungozvimirira tiri tega neMelo achangopinda mubox otsetinura nyaya yake, asi musungwa kana kuti munhu akakurovai haasi kukwanisa kuzvimiririra, anenge akumiririrwa negweta rake. Mama kana baba vakazomboenda here kuchikoro kuti vanonyatsononzwisisa kuti kosei chikoro chawana simba rekutengera munhu akapara mhosva yakadai vawana simba rekumupa lawyer kumiririra nyaya against him?
vabereki vangu hapana akaenda, asi zvinhu zvanga vakaronga kuti vanofanira kuti vazoenda kuchikoro vazononzwana nahedhi vachinotaurirana navo, asi hapana pari zvino zvavasati vaende. Tichida kuchenesa munhu handira kunyatsokunzwa kuti mati ndisupervisor ndiani, metron ndiani? Ndisupervisor wangu. Wenyini? Ndiani ngati supervisor wekukichen. Tichitarisa pamakasvika pachikoro cheruya Adventist High School, pane here pamakambokanganisirana kana pamunorangarira kuti zvichida musi uya ndakakanganisirana nemunhu uyu, ende zvakare pane here zvamaiona ekusawirirana kana kusadyidzana kwamaiita kubva pamakasvika? Ndofunga vanhu vanobva vatika kuonana kwekutanga ndokwakakosha, ndokunokuratidza kuti munhu ari kufara kana kuti asi kufara. First impression yaakakupai muchisvika pachikoro apa yakanga yakamira sei? Alright, inini ndichitanga kuenda muna November, vairatidza semunhu akatonaka, munhu anofara. Ndikatopedza temi iyoyo takafara. Then ndazodzokera January apa tanga nemumwe manje musikana, mumwe mustudent akafanana neni, mustudent akauya futi pa-attachment. Ndakatanga kuona kuti zvinhu zvaita se zvatochinja zvasiyana. Inini kudenana navo kana kunetsana navo handina musi wandati ndambopopotedzana navo kana kunetsana navo. Asi ivo vairatidza kundisarudza kuti uyu vanomufarira kudarika inini. Ndapa kusarudza ipapo ndezvipi zvamaiona zvichiratidza kuti ndaisarudzwa pachikoro apa? Alright, zvakafanana nekuti taiita ma-off days, munhu anoita 1 day raanozorora raanosarudza. Saka inini ndakasarudza Friday kuti ndo zuva rangu randinozorora randisingaende kubasa. Kana ndichitoya kumba ndinoya kumba, kana kuti Thursday ndakapedza basa kuma-3 ndoya kumba. But iye mumwe wangu wachona rake zuva iSunday. Asi iri Sunday dara akabuda Saturday handiti Sunday iyo haadzoke. Monday anafanira kunge achiwanika pabasa, but Monday anongotoshayika. Otozodzoka kana Tuesday kana Wednesday avamubvunza avapopote. But inini ndine pandakatadza kudzokera ka1 ndatotadza kudzoka nenyaya yerufu kwashayika babamunini vangu. Inini ndikatovazivisa, vakatozivisa kuti namama avo kunzi Mela akutadza kudzoka nenyaya yekuti kwashaya babamunini vake. Hamina anga akuudza here, vakatodaira zvakanaka vakati vanga vandiudza. But pandakadzokera vakapopotera nyaya iyoyo vakati Mela hacommunicate, Mela anongoita zvinhu zvake akaenda kofa adzoke. Apa munhu awirwa nedambudziko. Takatarisa kubatwa kwamaitwa imimi ndanzomuchiti vakanga vaine rusaruro rwakanga vakuita mushure mekunge pauyewo mumwe mustudent pa-attachment. Ndoziva kuti pane ripoti dzinonyorwa during your course muri kupi kuma-attachment. Iko zvino pane here pamasvika sofa kunyora nekuda kuti matokanganisika nguva yenyu yamurifanira kunge muriko muchizonyora kuti musi wakati ndakaita chakati. Zvino apa pane here chamati manyora kana kuti pane zvamuchanyora here maererano nekukanganiswa kwakaitwa attachment yenyu, uye pane compensation here yavakataura kuti vachakupai mushure mekukanganisa zvakare ripoti iyoyo yamuri kufanira kunge muchinyora kupi back kuchikoro? Alright, inini logbook rangu ndinga ndanyora kubvira zvaNovember kusvika paMay vakatisainira. Then pekubva June panga pasati paita sei pasainwa. Apa since nezvi ndatova kumba handisi kukwanisa kunge ndichita sei ndichinge ndichine pandinonyora because handina zvandiri kuita zvaizvezvizvi, zvichireva kuti ndichatozongonyora zvandakaita kuti ndo zvandaita sei ndichatongodzoza zvandakatomboita kumashure. Iwo asi business manager nahead vakanga vachiti uyu mwana iri logbook rake tisu tichatoita sei tichatotisaina, nekuti hatichaziva kuti iye yuyu shefu wake vanonga munyorerere zvakanaka, vanogona kurekomenda zvinhu zvakaita sei zvakashata nenyaya yekuti vamurova vakamurova zvokumukwadza. Saka hatizive kuti mwoyo wavo wachena kusvika papi iye zvinezvi nyangwe havo vachikumbira sori. Vakazosvika pakukumbira sori? Pandira havana kukumbira sori, ivo vanhu vaivakumbira ndo vaingoti vari kutiudza kuti vari kuti sori. But ivo havana musi wavakambouya kana kuti vandione pandaigara, nekuti pandaigara panotofambika togara tese musquare, kuti vaya vandione kuti wamuka sei wararaseka, kuti vaya vataure kuti zvandakaita zviye ndakakanganisa kana kuti idzanga dziri hasha dzakandibata, vachitaurawo nyaya yavo ivo vega pamberi pangu havana. Takatarisa ndanzwa muchitaura imwe nyaya ine chekuita nekuti mukuru wechikoro akazosvika pakuti nyaya yedu tangoita peacefully panapa tongoita kuti tisaende kupi kune mamwe mapato, isusu mamwe mapato anozopindira anokukanganisa kufambiswa kwezvinhu, asi hatikanganise bose ida kuti zvinhu zvifambe negwara. Takatarisa ipapo mashoko iwayo makanzwa sei murimi munhu ari kudzimbwa nekurwadziwa nekurohwa kwamakaitwa kuzvindikitwa? Monzwa zvakare mukuru wechikoro anofanira kunge ari anosimudzira nyaya kuenda kumapurisa kana pachinge paitika zvinhu zvakadai, tomboti hamusiri imimi zvaitika kumwana wechikoro
potaura mashoko akadaro makanzwa sei imimi pachitauro zvokunzi ngatimboiti nyaya iyi muchivevevere tiri pano semhuri imwe chete tisaite kuti nyaya iyi izikanwe nemamwe mapato? Inini ndakanzwa kurwadziwa nekuti inini ndakarohwa zvekuti kana dai inini ndakarohwa zvekuti panguva iyoyo kana kufa vainga vasaina kundiuraya zvokuti time yavakandisiya ndanga ndatizii zvokuti vaifungidzira kuti munhu aita sei afa. Saka ndakanzwa kurwadziwa ndakatoona toti pfungwa dzangu panguva iyo dzikangofunga kuti vanhu ava ndofunga pamwe vanga vakawirirana kuti vanoda sei vada kundiuraya. Ndo zvinhu zvakaya mupfungwa mangu nekurwadziwa kwandakanzwa nezvandakaitwa ndakangoti vanhu ava ravochi saidhi rimwe chete. Takatarisa echitiko ichi chekurohwa semunhu asvikawo paatashment anenge achidzidzira kure kure zvichida mhino kwamunenge muchidzidzira mayunivhesiti kana macolleges mozonzi aiwa chienda paatashment pachikoro cheruya unoitira attachment yako ipapo makambonzwa here masvika pabhozi ndo panotanga kuudzwa kuti watorohwa zvakamboitikawo kunangana zvakamboitikawo kumwanangana zvakamboitikawo kumudzidzisi ngana. Pane here pamakambonzwa maripots akaita sewayo achibuda kuburikidza nekurohwa kwamamaita? Aiwa hapana wandakanzwa achitaura ipapo. Vanhu vaingoti tiri kushamisika nezvaitika zvisati zvamboitika pano. Vanhu vese ndo zvavaingotaura kuti hatisati tamboona zvakadai zvichiitika izvi ende nyaya dzacho dzokutaura kunzi dzinorohwa munhu nyaya yekunzi munhu kurohwa kunzi waita guhwa hatisati tambozviona zvichiitika. Ndo mashoko andaingonzwawo vanhu vachitaura iwayo. Takatarisa nazwa musitsanangura nawo yekuti patakaenda kumapurisa mapurisa akatoshamisika kuti sei pasina kunge pavhurwa dhoketi rinotaridza nyaya yenyu kuti yakaripotwa. Pamakanoripota zvakafamba sei? Maiona pachinyorwa here kana kuti maingotaura nemuromo vhebhali mupurisa akateerera hake pasina kuzovhurwa kwedhoketi sekutaura kwamaita? Alright, first day ratatanga kuenda ndarohwa musi wacho ndarohwa musi 7 hapana kuvhurwa dhoketi. Ndopa vakati rega tifonere vabereki vake pamwe dzimwe dzenguva vanogona kuda kuita sei kuti vataurirane naye arova mwana nyaya yoregedza kuita sei kuendeswa mberi nekuti kana tinge tanyora dhoketi hatisina chirevhesi. Saka pavakafona baba vangu baba vakati aiwa pari zvinomunyorera mwana chiripoti yekuti akwanise kunorapwa kuchipatara ndichimirira head nekuti head vati vane mafambisiro avanozviita kana zvichinge nyaya dzakadai dzaitika panzvimbo yavo. Saka ndoda kunzwawo mashoko avo ndonzwawo ivo kuti vangati vanotiwo kudini zvaitika ndotangirawo ipapo kubva ipapo ndichienda mberi. Saka vakuru vekuchikoro kwenyu makanga matovazivisa here kuti ndo dambudziko ramakawirwa naro? Time pandakarohwa ndikavazivisa nekuti ndova ndakanga ndichitofamba navo ndova ndikaenda navo asi head chete ndovanga vasipo. Ndikureva kuchikoro kwenyu mimi kucollege kwandiri handisina kuvaziva vakatozoziviswa nababa mushure tatobva kukoti. Baba vafonera head vachivabvunza kuti saka imi makange mazivisa here kucollege kwamakapiwa mwana nekuti mwana mwamupiwa kubva kucollege muchinzi mwana akubva pano akuya ikoko makavazivisawo here kuti ndoda muzorasana nemwana iye zvinezvi asi kuchikoro nekuti vanozoda kuya noaseswa ko vakasvika asipo muchati chii? Makavazivisa here kuti ndoda muziko riripo ndo zvakaitika kuchikoro kwenyu mwana akarohwa akakwara asi kukwanisa kunge achishanda? Vakati ndanga ndisati ndanozivisa asi ndakunozivisa kuchikoro. Baba vakabva vazoita futi zvokuzofona ivo vega kuna memo vangu inini vekuchikoro ikoko vachivaudza. So vakasvika muchiro sei uye ndepi mhinduro yavakakupai kuti muchanyora sei logbook renyu? Memo havana zvakawanda zvavakataura vakangoti ndoda dambudziko rasangana nemwana vakati ndanga ndisiri kutozviziva ndanga ndisiri pachikoro saka ndachana ndiri kutomboziva rega ndichazoenda kuna principal ndizonyatsonzwa nyaya yachona kuti zviri kunzi zvakafamba sei asi kubvira ipapo ndinobvira ndazotaura navo. Ndezvipi zvamuri kuona zvakanganisika mukati meupenyu hwenyu maererano nekurohwa kwamakaita zvichida sekutaura kwamaita mukati ndaimboya kumba mawiki mafridays ndomboya ndombozorora zvozoti pakuzorora ipapo inguva yekukohwa zvinhu zvakawanda zvinochida kuitwa kutsokonyora chibage nzungu nezvimwe zvakawanda wanda. Ndezvipi zvamuri kuona zvakanganisika mushure mekurohwa kwamaita kwakanganisa nyama dzenyu panopamba tiri panopamba zvakukanganisai kuti ndingadai ndisina kurohwa ndingadai mafridays angu andinouya ndichiitawo ichi neichi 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 ndiri panopamba? Zvese nezvemabasa esari kuti hapana pari kuvakwa unenge uchingoona mai vachingoita vega zvekuti nechitoshuvirawo kuti dai maoko angu akakwana ari 2 ndichitovabatsirawo. Izvezvi vanga vachitonhaura nzungu apa vanga vachitonhaura vega ndakangogara ndichingoita nyaya. Saka zvinhu zvekuti zvinhu zvinochitondirwadzawo futi mupfungwa mangu ndakagara hangu but ndee ndichirwadziwa kuti ndakutorarama neurema nekuda kwemumwe munhu akandirova achindikuwadza. Saka kubva ipapo hapana kana information yakazombobva kuchikoro mushure mekunge vabva kukoti ikoko? Hapana.
hapana kana akataura neni kana akafona kuna baba kana kunani hapana. Saka tarisiro yenyu toti muzuva ranhasi supervisor vari kuona tarisiro yenyu imimi kuzonodzokera kuchikoro ikoko ichiripo here uye muchanotangira papi kubva pane chityo ichi? Ezvinezvi handisina na hope yekudzokera kuchikoro ikoko kuti ndikunoita attachment. Shungu dzangu dzava dzekutongoti kana ndakunzwawo zviri nani ndinongodzokera notorawo mabhegi angu ondisainira logbook ranguwo pandakaperera, nekuti hazvigoni kuti ndirame ndishandidzana nemunhu akambondirowa kusvika extend kuda kundiuraya handizive next step yake yaanayo zvinezvi kuti ndakadzokera chandiita sei. Anogona kana kundirongera mhosva kuti ndaba zvinhu zvemukicheni kana kutondisira poison ndakafa. Saka nepa extend yakandisvitsa handikwanise kuti ndingadzokera kunoshanda futi navo. Kuti muzuva ranhasi takupai mukana zvichida kumapurisa kana kuti ndekupi magariswa apa imimi nasupervisor wenyu matarisana mashoko ekutanga mungade kuvaudza, nekuti ndofunga ndikunzwa kubva pamatanga kusangana kana kuti kubva pamatanga kufambira nyaya idzi muri vaviri hamusati mamboita face to face. Ndofunga kuonana kwenyu makaonana vakungoenda kunopinda motokari yechikoro vachidzokera kuchikoro, hamuna kumboita nguva yenhaurirano muri vaviri. Mashoko amungade kuvaudza makatarisana student nasupervisor wake, mashoko amungade kutaurirana muzuva ranhasi maonana anotanga kubuda mukana ubenyu muchivaona ndekuti kudii? Inini ndinenge nditori nemubvunzo nawo kuti chamaida kundiurayira chii? Ndo chinhu chekutanga chandotanga kuvabvunza kuti chamaida kundiurayira chii? Nekuti mhosva yachona handisi kuiziva, ndinoda kuziva kuti mhosva yavaida kundiurayira yange iri yei. Saguwa harisati rabuda? Harisati. Hapana here wamunoremembawo makambotaurirawo pamwe nyaya dzavo supervisor? Handitotaure nyaya dzavo handana nyaya dzavo dzandinotaureni ende handana nyaya dzavo dzandinoziva futi. Munhu kutoti handisitori close navo zvokutaura zvokuti ndinganzi ndoshiya navo nyaya zvoti vanondiudza kana kuti nyaya yavo ndozonzi ndinganoudza munhu handina nyaya nawo yandinoshiya nawe. Neeji yavo neeji neni handiri nini handimbona nyaya dzedu dzichipindana, saka handitorina nyaya nawo. Nyaya dzangu nawo ndedzebasa dzokuti vanochindudzwa tiita zvakati ndichiita nekuvabvunza kuti ndoita sei kana ndichibika ndoti apa ndikufanira kuisa chii ndikufanira chii, ndo nyaya dzandingatoti ndo dzandinotaura nawo. Mashoko enyu kumakotsi kumapurisa takatarisana nekufambiswa kuri kuita nyaya dzenyu, mashoko amuinawo kuhurumende iyoyo takatarisana nemabatirwo enyaya yenyu kana kuti nepamava iko zvino nekusapinda kwamakaita mukoti nekusaudzwa zvakare mhinduro kugariswa apa imimi nemunhu akakukanganisirai muchiudza kuti aiwa iko zvino court date taakuisa musi wakati, ndo ndikunzwa kuti takatozoudzwa court date tatozobvunzawo nechepasaidi kuti ko sei vakuita sei vakuenda. Mashoko enyu kumakotsi, mashoko enyu kumapurisa takatarisana nekusabatwa kwenyaya yenyu sekutarisira kwamanga makaita ndiapi? Inini mashoko angu ndingangoti ivo vakuru ava ngavatorewo nyaya sezvairi, justice ngaive pakati pedu. Pandakatadza inini ngapabude pachena, pakatadzwa nashefu wangu ngapaita sei ngapataurwe, munhu wopiwa mutongo unoenderana nezvaakatadza. Ndo mashoko andingataurewa. Mashoko enyu ekutenda vabereki vari kumira nemi tikuona zvakaoma sekutaura kwamaita kuti inguva yekukohwa, asi ndinenge ndakagara ndichingovatandadzawo ndingakwanise kuita sei kushanda kuvabatsirana navo. Ndanzwa baba ndo vakazofona zvakare kuchikoro vakafona zvakare kucollege. Dzese idzodzo imari dzinenge dzichishandiswa nevabereki uye kuedza kuti aiwa mwana wedu zvakaitika regai tibatsirane naye panguva yakaoma kudai. Mashoko enyu ekutenda vabereki nedzimwe hama neshamwari dziri kukusimbisai panguva yakaoma kudai ndekuti kudii? Inini mashoko angu ndekuti dai Mwari varamba vachichengeta vabereki vangu nehama dzose neshamwari dzese dziri kumira neni padambudziko randinaro vachindibatsira vachimira neni. Mwari vavaropafadzi vavawedzere nyangwe mari chaiyo, nekuti zvinezvo vari kutotsvaga zvinhu zvakaoma kuti ini ndiwane kuda se kurapwa, nekuti akandirova hasi kukwanisa kundirapisa asi ivo ndo vakutomira. Saka ndingoti Mwari dai varamba vachivachengeta. Tinotenda sisi Melo, tine chivimbowo chekuti mashoko enyu akwanise kusvikawo munzeve dzevakuru vemaofisi wayo, vakwanisewo kubata nyaya yemuwaniswawo justice. Tinozonzisawo kuti gohwa rakazosvika pakuti munhu arohwe kusvika pakuda kufa kana kuti half dead, nekuti mataura kuti ndakanga ndakudzwira mweya wakuita sei wakutoenda.
ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kumadziva kwatati aiwa regai timbosvika tinzwisise nyaya yaSisimelo. Ndofunga vazhinji makaiona ichitenderera pamasocial media platforms akasiyana siyana, vanhu vachitsanangura kuti aiwa mwana akarohwa asi akasike kutanga pagara panorohwa vanhu paruya. Saka tati aiwa regai tinyatsonzwisisa kune munhu akanga ane nguva achigara ipapo achishanda ipapo ari student atachii, kuti akambonzwa here nyaya dzine chekuita nekurohwa kana kuti kushungurudzwa kwevamwe vanhu vanenge vauya kuzoshanda ipapo, asi manzwa kuti aiwa chiitiko chekutanga kurohwa kwavakaita vachinzi aiwa waita makuhwa, asi kutaura kuno kwatiri kuita guhwa racho harisati rabuda pachina. Ndofunga nyaya iyi yakasvika kumapurisa, yakasvika kumakotsi, asi vari kuti ivo sekusvika kwayakaita takanga tine tarisiro yekuti aiwa tichadaidzwawo mukoti imomo totsanangura nyaya yedu, asi hatina kuona zvichiitika saizvozvo. Takazongoona musungwa achitakurwa achinopinda mumotokari yechikoro vamutsvagira zvakare loya. Ndizvo here chii chakuitika? Munhu akanganisira munhu anotsvagirwa loya here, kana kuti tinoita kuti nyaya dzitaurwe vaviri vachitaurirana so that justice inowanika kumwanasikana? Vodiko vana kuma-attachments? Vorega here kuenda kuma-attachments? Zvoitwa sei? Ndokuvasimbisa kwacho kupinda muindastry here, kana kuti kana kuine vanokwanisa kubatsirana nemwanasikana? Nhamba ndodziri kubuda pazasi. Mufonerei mumubatsire justice iwanike pamwanasikana so that ramangwana rake rive rakajeka, vakwanisewo kuenderera mberi neprogramu yavo. Ndofunga manzwa kuti vari kuita tourism and hospitality. Zvoitwa sei kana vana vachizvambaradzwa kuma-attachments? Kune vari kutiona tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyo, tichiti chesarai.